Kweduno mabuja madoka chere tauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi noina mumwedzi waKukadzi. Ipapa tikutanda nonyaya yaburika kwaiwa munangaro wagorambidza hurumende kuti irekete neAmerica kuti ipuwe mari yokubatsira mune zveutano inosvika mamiriyoni 350. Wagoreketa wagoti America yaida kuti igopuwa kuti vanhu vokwedu vari kupuwa mushonga mbanani nokudii zvese zvavari kuita zvakamira sei. Pokare kwaivagoda kuziva nyaya dzozvicheriwa zvomunyika kuti wapuwawo dhiri. Wamunangaro wakati aiwaba kuzvidaba izvozvo, kana muchida kuti imimi titore mari yenyu, muchida zvinhu izvozvo huiba, garai nayo mari yenyuyo, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Chinondorwadza kutoti ipapa waribe kuzoita kuti zvipatara zviite mishonga yakakwana wakomana pakanyangara, asi rekai tirambe tichiona zvedu kwazvinoperera. Kune wagoburitsa mhanduwe kumwe kureketa kuri kuita sokuti ndokwaJonathan Moyo achireketa nhau dzache dzinechekuita no2030 agotoburitsa pachena kutoti ndio wanga wakaringira kutoti haiwa tichabva taita kuti ana Bhechurika Zulu wakasike kuenda kumatare kuitira kuti nyaya dzacho dzivhiringidziwe kumatare ikweyo. Pokare wanga wakamirira kutoti madhuku apinde akawamirira. Zvino zvinenge zvakaramba kaa madhuku akabva abatiwa nemaovheti akati ndaenda kumaovheti, rekai tione kuti zvinoitika sei. Zvii zvichaitika tinenge tichinyepana. Apa Hubert Mudzanire anozviti Hubert Enjere pakanyangara mhanduwe paya wari kureketa makwai wati atiza munyika. Pariba ari kuziva kuti chii chaizvo mapurisa aribe zvaareketa. Heno peno kunyepa peno ichokwadi ticharamba takaringa nokuti kada kunguva kuti zvii zvinenge zvichiitika nokuti nyaya yekuhwisana kwavari kuita kubato irori yakanyanya. Rekai tirambe tichiona zvekwainoperera. Wanomirira European Union munyika wagoburika masoko achikatoti kwai zvareketiwa noHerald kuti kwai isusu tiri kutsigira 2030 aiwa manyepo ipwito kunyepa kubodoka kwega kwai isusu tangoreketa kuti aiwapa nyaya yekuchinjiwa kwebumbiro romutemo inyaya inoitiwa munyika nomunyika, nyika ichiita zvinoenderana nezvainoda. Rekai tione kuti mhanduwe zvinokoneka chiri zvavari kuita izvo. Nyaya yomwana akanga akapambiwa iya wokubulawayo iri kuramba ichindohwadza nokuti kuchinja iki iri kuita pakanyangara. Iye muchinda akanzi ndiye anga akabata azoibatiwa manje akanzi aiwa iwe uchapiwa makore 3 okugara mujere nokuti wakabhinya. Iko kamubvana kaakanga ari kugara nako wakomana pakanyangara. Vanhu vatorwadziwa kuti makore 3 basi dareri panochanja chopfene chete apa. Rekai tirambe zvedu takaringa nokuti aiwaba zvisvinuba izvo zvisvinuba. UNICEF wabatsira nyika wakati aiwa wabi yedu dhiraivhai motika zhinji pokare nokuti muende kwese kunoda kuti kuendiwe koferefeta kuti vanhu vari kuitei vari kudini. Ipapo kwai kana mukaenda ikweyo ndokuti zvitikaire zvinhu. Tiri kufara kuti zinwa iri kureketayo kutoti ipapa kureketa kuno madhamu munyika ari kuzara zvosvika pazvikamu 91% pachirungu, asi madhamu dzasi kumateverendi zvinenge zvida kunetsa. Rekai tigoramba takaringa kuminda kwenyuyo mhanduwe kwakamira sei. Chikara riri kuita zvekuita kunyangira rosikidza robva raenda pakaita kuoma mhanduwe. Wendo huno heno zvikasaita kunyangara chaiko ticharamba takaringa. Kuno mabasa oZimbabwe Anti-Corruption Commission wabatiwa wakatoendesiwa kudaro dzimhosva nonyaya yekuti wano munhu wangu ari kuda kujuruja mari. Idina yawe aiwa zvakabva zvaramba. Rekai tione mhanduwe kuti zvichapera sei nokutoti kana wari iwawa pakaoma chaiko kuita kwacho. Hurumende yaburitsa ikati aiwa isu taparura zviri pamutemo. Industry mhanduwe inonhanziwa tara yekuisa mumugwagwa mumu
pane paibuda matani 120 paawa. Bva waziva kuti zvakanaka izvo. Regai tirambe tichiona zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi, toramba takaringa. Tikaringa dzomutambo wedelta wazoshingirira wakomana waita kukwana nevanhu vachindovati kohoko naigoramba makatenza kudare, nokutoti kuno vanhu vakaenda kotsigira chikwata chezimbabwe nemari dzavo wachidanidziwa kuti kasokona. Wazovapa mari manje wakati aiwa imi michiendayo kuona zimbabwe ichitamba nemandiya muzochina kuindia ikweyo. Tikati makorokoto izvi maita zvinhu chaizvo. Wakomana waragibhi wapuwa motika 3 pokare inobhazi neinonzi CFAO Mobility inosenza noToyota. Tikati makorokoto zvakanaka zvinhu izvo. Highlanders ailanga bhoso iri kureketa kuti tisati tatanda kutamba wendo huno kwaita vanhu vanotibatsira kana paita zvinoda mishonga nokurapiwa nokudini, vanonzi ivo Corporate 24. Tikaitione kuti zvinopera sei, tikuramba tichiti makorokoto hedu kwavari ipapo. Toringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa. Bushira wadziwa mhando ino zviri kureketeka nyaya iyoyo vanhu vari bemapepa ogara muSouth Africa. Yes. Gotoreketa akati wakomana ini gondisiyai zvamakandiita, makandivhiringidza mukandifurufusha ndiri bemhosva. Tikati regai tigoona kuti zvinopera sei, ticharamba takaringa hedu. Paizvezvi kureketa kuno nyaya iri kuburika. Mukuru N23 Rebels kuDRC wakomana akabatiwa. Regai tigoona kuti achabuditsiwa chere kana kuti zvinezvi zviri kutekaira sei. Chedu huringa tichindonyepana kana zvazoitika. Ipapo pokare kuGhana mhanduya wari kufara kuti wachinja zita ronhandare yondege yenge yakatenziwa kuti Kotoka International Airport kuriti Accra International Airport. Kotoka iyo ndiye munhu akagovhiringidza mukuru akatanda kuGhana kutonga. Tikati zvisvino regai tione kuti zvinopera zvakaita sei, tinoramba takandoringa. Ipapo pokare vari kuita zvomitambo, Floyd Mayweather agoti ndakubenuka kurwa mhanduwe. Vanhu vagototorerera apera mari. Regai tirambe tichiona. Morocco agodzinga murairidzi webhora ikati iwe kamani enda uko nekuti wakatadza kuhina AFCON. Idi zvinoita kunyadzisa chaiko. Regai tione zvedu kuti zvinopera sei. Ukuwo kuBrazil wakomana pakaita kunyangara kuno mumwe anoziva zvinhu zvosayenzi agonadzira mhanduwe bhakitiriya inoita kuti vanhu vareke kujara kuisa fotereza, nokuti iyo inotora kunyanya topuka iya ikazara nitrogen, iyo inotora nitrogen mumhepo ichibva yawaza yoisa muchibahwe kana mumunda maunenge uri kuda kuti iite. Regai tigoona kuti zvinoenda nopapi chaiko, tinenge takazoringa. Nokuti kwanyasi uno tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.